Aman, welcome back again to Zimu Reality TV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa ndinoita mudikinyira wekungwavha-ngwavha malatest, pandinoita mudikinyira wekungwavha-ngwavha zvinenge zvichipisa. Ndobva ndanguya nazvo kwamuri, ndobva ndakuratidzai, ndobva ndichikupakurirai. Handinorowa speed boys, ndakanaka nemalatest panapa. Ndinoya ndichimhanya. Saka zvakangonakira kuti kana uchinge usina subscribe asi uchifarira malatest, gara wasubscribe because panapa ndinoya nezvinenge zvichipisa. Saka nyaya ndinayo panapa ndeya Jah Prayzah. Jah Prayzah amana kaspirit kake yakuitika muno muZimbabwe izvezvi yakundifadza manje, bo izvezvi takutomboona mamwe maartist achisimbisa mumwe artist. Zvinofadza sei, zvinoendesa kumberi sei Zim music, because ndine video ndakuratidza yaJah Prayzah achisimbisa Yellow Mwari. Kune vanhu vada kunditsara mari, maendorsement akadai ndotenge tichichemera ka amana. Hungu, yeJah Prayzah nepamwe pacho panoita ambotaura obva anyarara zvake, but pane pamwe futi paanogona. Saka kana munhu achinge agona, boys ka, tofanira muombera chi maoko. Jah Prayzah ane spirit imwe yakumubata, so iri bo yekuti unokwanisa kungosimbisa chinhu chakaipa chakaipa, boys. Toandozvona kuStates vanhu vachipiwa kana maBET aya, Wiz akawina ti aya arwadziwe kusimuka aita se achiombera maoko. Ndo spirit yatinoda iyoyo, inoita kuti music yemuZimbabwe iende kumberi. Saka ndine vhidhiyo raJah Prayzah nda kuratidzai achiendorsa Jah Master. Ah, zvinonakidza siyama, zvinofadza. But before sanaita zvese izvozvozvo, ndongoti gara wasubscribe kachinge usina kusubscribe, kana kulike this video kana uchinge wanakirwa maybe nekachi nekasutu kandakaita se kandakarova aka, unongoisawo like. Hapana paungazorwadziwe nelike. Sparks akarova mucheno, so plus hapana Sparks Records movement. Saka vhidhiyo raJah Prayzah achisimbisa ndeiro. Zvopera, ndongova pompera. Hello Mwari, vari kunditsara mari ngairi spiritually. Haana mborwadziwa, angobata foni yake akatoendorsa mufana, akati mufana wangu hapana. Saka ndozvingodiwa kuti mamwe artist ukonoseka Lazaro, bhama rako rakaipa, bhama rake rakaipa, usarwadziwe. Tora foni yako wobakidze wosimbisa maregi aya, hapana chakaipa. Ukona furi agadziro chi ngoma indandi, hapana, unongobata se unongobata foni yako wosimbisa. Ukaona Venomas agadzira ngoma indandi yake, unongoita se unongosimbiswa, hapana chakaipa. Saka ndozvanga ndinazvo nandingokuratidzewo spirit iyi yakuti ichipinda mumaartist edu emuZimbabwe munomu, macelebrity emuZimbabwe akubatwa nemweya wakanaka manje, mweya wekusimbisirana maworks. Satongoti kune vamwe ngoma ndiyo ndiyo, kachingwanakidzwa ngoma simudza se ugadzike. Hakuna kuti ndera nhingi saka ina ndindosi ngoma ndera nhingi saka nditaure nezvaro. Ndozvanga ndinazvo muzuva ranhasi kundikuakidzereke, ndibve ndangoti skurupa kubaya zvangu. But before manje sandabaya, ndine audio yada kunzwisa chi mufoni mangu. Munhu ada kuti musare muchinzwa because ndimwe audio yanasenderwa nemumwe munhu achitaa kuti aiwa, maya akabatsirwa namadzibaba Mose kuti anga nemaproblems akaimunetsawo zvemunetsa zvefamily yake, saka akabva abatsirwa namadzibaba Mose. Saka unoda kuzobata madzibaba Mose achida kubatsirwawo, namba ndodzandaisa pachi pascreen idzodzo idzo, kana kuti uine zvandangoti ubatsirwe namadzibaba Mose, unovabata panhamba dziri pascreen idzodzo ndidzodzo. But chimbonzwayo zvada kusenda kuplayera panapa neaudio yandasenderwa nemumwe munhu achitaa kuti akabatsirwa namadzibaba Mose, zvinhu zvake zviri kutofaya, zviri kuendeka. Audio yacho yandimbe ndangoiplaya padhuze nechi nescreen. Ini ndinoda kutenda munhu waMwari uyo madzibaba Mhozi vari ikoko kuZimbabwe ava. Inini ndiri kutaura ndiri kuno kunze kwenyika. Ini ndine hanzvadzi dzangu dziri ikokoko kuZimbabwe uko. Hanzvadzi dzangu ndo dzakazondizivisa nezvamadzibaba Mhozi. Hanzvadzi dzangu dzakaenda kwamadzibaba Mhozi mushure mekunge dzine dambudziko radzo dzaida kunobatsirwa ikoko. Ndobva wasvika ikoko, zvikanzi namadzibaba, "Ah, dai makwanisa kuti muuye mese semhuri, ndikubatsire muri pamwe chete semhuri." Ndo pandakazofonerwa nehanzvadzi, ndikati, "Ah, inini kuti ndisvike ikokoko semunhu ari kure zvakanditorera kunetsa." Ndakazoti, "Ah, imi dai makwanisa mandipa nhamba dzamadzibaba Mhozi ndizame kutaura navo ndiri kunoku." Ndichifonera madzibaba Mhozi, madzibaba Mhozi wakabva wanikwanisa kutondibatsira kunyange pafoni ipapo. Madzibaba Mhozi wakazobatsira hanzvadzi dzangu dziri ikoko kuZimbabwe ikokoko pamatambudziko adzanga dziinawo, matambudziko iye achibva apera. Sekuti hanzvadzi dzangu idzi dzakanga ndakanga ndisina kana hanzvadzi imwe chete yakanga iine murume. Hanzvadzi dzangu dzaingoita zvemapoto. Zvekubika mapoto, kuenda kumabhawa, saka zvinhu zvaikuti zvaitondiremerawo kunyange ini ndisiri kuZimbabwe ikoko, ndiri kuno kunze, asi zvinhu zvaitondibata bata mukati momoyo kuti saka hanzvadzi dzako ko dzavazukuru pamba iko zvino, musha wose wazara newazukuru. Asi iko zvino pawakangobatsirwa chete, wakabva wabatsirwa namadzibaba Mhozi, kusvika pakuti iko zvino hanzvadzi dzangu dzese iko zvino handisati ndasvika hangu ikoko, asi ndiri kungodzoti umwe naumwe, vazhinji vacho vatovakuwaro. Umwe wakabva kuroorwa svondo rapera neri, then umwe ari kutochata kupera kwemwedzi unoyu watiri unoyu. Inini wacho pachezvangu ndiri kunoku, zvinhu zvangu zvanga zvisina kundimira zvakanaka, zvekuti ndanga kana ndatosvika panguva yekutonzi ndaifanira kunga ndichitodzokera ikoko, sekuti inini murungu anga akanditora ikoko uku achindiudza kuno kubasa, akanga asvika pakutondisema, pakundiramwa kuti aiwa, iwowo hausi kushanda zvakanaka, saka unofanira kunga uchitodzokera. Ndiye nyakutotora mapapers angu, kundiwigira mapapers angu, zvekuti akuti ndidhipotwe zvezvi. Saka ndanga ndava panguva yakaoma, pekugara ndanga ndisisina chaipo chaipo. Asi kubva pandakaitirwa munamato namadzibaba ipapo, bhozi madzibaba vakandiitira munamato, minamato yangu yese vaindiitira pafoni, vakabva vandiitira munamato zvekuti ndofunga musi wawakatanga kundiitira munamato wekutanga chaiko, ndakatanga kuona zvinhu zvangu zvichizaruka, kuchinja kwezvinhu. So kuti ha, ko saka ndini here ndaizotanga kunzwa kuti ndakurahwa nemhepo pandiri panapa, kuti zvinhu zvangu zvanga zvisina kumbomira zvakanaka. Asi kubva ipapo apo ndakabva ndatanga kuforerwa kubasa. Murungu uyo aida kundidzingisa, kuda kundidzosesa kumusha, ndiye the first one akundifonera kuti uyai kunoku, chidzokai kunoku titangidzise basa. Zvese zvezvekunzi aida kunge ndichidhipotwa zve zvakabva zvapera, zvakavharwa nemunamato wamadzibaba. Saka ini ndoda kutenda munhu waMwari uyo, madzibaba Mhozi avo. Handisati ndatovaona, asi ndine chishuwo chekuti ndinofanira kunga ndichitovaona. Ndoda kuti zvinhu zvangu zvikamira zvakanaka pa ndoda kuuya kuzoona munhu waMwari, madzibaba ivavo. Ndiri kuuya ikoko. Tinoda kutenda munhu waMwari.